havasi kubhadharirwa maschool fees. Nzara yakati kokoko munyika. Munyika hamuna mvura, munyika hamuna marodzi, munyika hamuna chii, zvipatara hamuna kana mishonga. Why tabvuma kudzungaira zvakadaro maZimbabweans? Masquera say Mre Zimbabwe, welcome to our channel Zim Confessions and Deep Secrets. Kanagati kutanga kukuepa neno channel, please don't forget to subscribe. Kana chingogara subscribe, but don't forget to comment and share this video. Nasi Mre Zimbabwe takugira buritswa ne one of my citizens wabuda chema matongora rutwanyika na president Emmerson Mnangagwa Mabuda wachitara iwo machiti. It's now time for my citizens to arise. It's now time for my citizens kuti asimuke apinde muma streets Mre Zimbabwe uchinza pachadi kuchemwa vanhu vari mudzimba Mre Zimbabwe achema zvakare nevana vapresident Emmerson Mnangagwa uchinzi vari kuluta zvinhu vakachema uchinzi there is too much nepotism uchinzi how can one put mwana wake as the finance minister uchinzi akaratidza kuti hana people at heart, they are there to loot over vaenda Mre Zimbabwe. Tinaziva kuti munoona sei nyaya yaburitswa namai avo macitizens ajamuka Mre Zimbabwe. Funga job seeker akabuda naJacob Garivome nezuro vachitaura ivo vachiti they are ready to lead the people kana vanhu vakati vada kuprotesta, and they are ready to lead the nation kana the nation ikati da kuprotesta. Singaziva kuti munoona sei nyaya iyi. Tiudzewo zvamuri kufunga mucomment section. Izvozvo toda kusiyai muchinzwa this audio yabuditswa muhammad zvamuri kufunga pamusoro penyaya iyi mucomment section. Ndataura ndichitaura ZANU-PF vachiti takarwa hondo. ZANU-PF vakarwa hondo, yes, asi havasi kugona kuregerera zvakaita. Vakutoti kurwa kwavakaita hondo, ivo ndivo vakutoita propaganda wese of looting, killing and destroying the country. Vachinyepa manyepo akaitirwa weende kubva abvuma manyepo. Handiti ivo ndivo vakutogara nezvigadzo zvemanyepo, ndio hondo dzacho. Saka hondo dzacho dziri kuda refinery yaIsaac kuti dzigone kugadzikana. Zvinhu zvese izvozvozvo muzvitarisi kuti zvaitirwa munzvimbo ipi yazvaitirwa. Tikada kufamba norondo, tikada kuzoenda kuvana veIsraeri muna Exodus, vakutaurwa kushupika kwakaita vana veIsraeri 40 years vachingotambura. Saka zvakangofananawo nesuwo kuti takuita pick up the history of Bible, kuti kwatiri kutoenda kunotoda ushingi, kwatiri kutoenda kunotoda varume nevakadzi vakashinga, kwatiri kutongoenda musarambe muchishandiswa nezano. Vana mafazi mayouth vari kushandiswa nemafazi. Muri kuita chidofo imi vana imi, muchipara dzingozi. Muri kuita chidofo because the time yaGoriath yekuti achiwa yakutosvika manje. Goriath must fall. Goriath ari kuzowira pasi apa, ende Goriath akawisirwa pasi nekanhu kadiki chaiko, nekuti Jehovha iye zvino vatotenda kudai nemapapiro avo yese kudai. Saka hakuna anotirambidza kuti tiite zvatinofanira kuti zvakatotangira mubhaibheri, ndozvo mazvakatangira. Imi mobvuma kuda kuchiitiswa chidofo neZANU-PF, kubvuma kuitiswa chidofo chemunhu wamuri kuona ari kutoba, ari kuto Misi Idipe ari kutoona ndiri kutamba nemazungairwo asingaoni, nokuti mangwana ndinongofuma ndakangoronga zvakati, mangwana ndinongofuma ndichidedzera zvakati, mangwana imi muchikuti ukaendapo unofa. Guys, ngatizvisiyei izvi guys. Izvi onai zvaita Makinya, onai zvakaita kuGaboni. Imi mongoramba muchingoti zvichaita, tichadai. Zimbabwe, siyai zvokuti mundevere mushona. We need to unite now. Kana zvakaitwa nauye ari kuva mheno ataona unzi Sivanda akadzinga ticha wechishona
kubruwayo ndochiteroristika ichocho chaakuitika ichocho munyika medu. He has to stop that. He must stop it. We need to unite both these languages. We need to unite. Zivai kwakabva nasekuru venyu. Ndavamwe vanongozvita nasivanda nan'wenywe vachibva kuna namarauko kuna namozambique uko. Tinoda kuinvestigata region yairudzi rwake kuti anobva kupi. ID ndio inotiudza. Irege kunyora kuti alien. Haikone kuda kuita division isina basa isiri panguva yakadai so. Hatidi ndio inonzi propaganda. Vanhu vana vari kushandiswa muzanuka dai mazvisiya izvi. You have to stop it. Hamuna chaminacho, hamuna mari, zigi racho harina zvarinotenga kwamuri. Vana havasi kuenda kuchikoro, vana havasi kubhadharirwa maschool fees. Nzara yakati kokoko munyika. Munyika hamuna mvura, munyika hamuna marodzi, munyika hamuna chii. Zvipatara hamuna kana mishonga. Why tabvuma kudzungaira zvakadaro maZimbabweans? Kudzungaira kufarira kuitwa maslaves kune dzimwe nyika. You should have to wake up, Zimbabweans. We must wake up. Either yes, Surum alien, don't be enter in these groups of demonstration. So keep the and don't tell us what to do. What we don't tell us kuti isu tinofanira kuti tiite sei Surum alien. Ipapo I'm fighting against it. Kuti isu tiri kururwa nema-aliens. Isu nyika iri yedu. Vana baba vedu hamene kuti vakazviitire izvi. Hamene kuti vakazviitirei kugadza vana vamupariamende vari ma-aliens. Isu tiri isu varidzi venyika. We say no. We say no to kune vanhu vari kuti leader vachirambirira chisimba asi vasiri vemunyika medu. They don't even have birth rate of our country. They must go and they must fall. Kana vachida kuti tigarisane navo ngavatonge zvakanaka. Asi kana pasina, they have failed us. They have to go. Kutora vana vake kuita mapata make finance ministry yedu. No. This is no. Every Zimbabwe must say no. Whosoever anakulu, anasekuru, and a birth rate of Zimbabwe. They must say no to ED to put his son on finance ministry to have a key of finance. He has to go and he has to fall down. Whether he likes or not, that son of you must come out. Thank you.